DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 This is my message to the President of Zimbabwe, President E.D. Mnangagwa, and it's in connection with the trendy 2030 term extension. President, tawana masangana nevakawanda plus masangana ne almost ma-organs ese ekuZANU-PF kwenyu munyaya ye-2030 term extension. I stand guided, but it includes kusangana nema-inter-districts, ma-provincial chairpersons, ma-committee members, mamwe ma-constituents representatives, kusangana nemamwe ma-ZANU-PF affiliates, kusangana nevaya vakaruza ma-elections ne-opposition, especially muma-CBD. I think mukasangana nema-members e-business community vamwe, mukasangana nema-opposition akaita Siana Chabangu, the list goes on. But ngatingoti masangana nekunzwa from ma-stakeholders mazhinji, and vese ivavo vanga vachikupaiwo pfungwa dzavo munyaya ye-2030 term extension iya. We are not up to date nezvakawanda kuti yapapi nyaya iyoyo, but ngatingoti masangana nekunzwa from ma-structures from vanorepresenta almost 1/4 yemazimbabweans. Saka manzwa from 1/4 yemazimbabweans indoto kwasara kunzwa from the 3/4 yemazimbabweans. Tirikudaro tiri kuti since iri nyaya inozodawo pfungwa dzenyika yese, haikogitaiti kuti inodawo ma-consultations from quorum inopfuura 3/4. Inoda ma-consultations from all stakeholders. Saka ndinotiwo your excellence hamusati mapedza kunzwa mativi ese, and we understand kuti hamuzokwanisa kusangana physically nevese nesu tese. That is why muri kutiona tiri kuya virtually kuzosangana nemiwo pano. Ini ndineva ndakamirirawo vanove ndivo vakawanda vacho muZimbabwe. Ini ndinonzi Louis, I prefer being called Louis, and just Louis will do. Ndiri opposition inonzi Myers. I'm also the founder and the chairperson where Oppose association yema opposition political parties of Zimbabwe. Zvakawanda zvichaita zvichiunfold over period of time yatakupinda. Zvamanje I'm temporarily acting on behalf of 5 vasina kukuvhoterai. I'm acting on behalf of anotya nyaya idzodzidzi. Ini ndiri munhu anototyawo kana ndiri wrong, but seapa tangoti rega tingosvitsawo zvakawanda kwamuri. Chekutanga chacho chandinoda kusvitsa ndechekuti President, aiwa makagona makatotanga mazviramba zvevanhu vada kuti muenderere mberi kusvika 2030. Makagona mukavaudza kuti you are a constitutionalist, and makagona kuvaudza your plans kuti you want to go and rest when you are done with your 2 terms. Isusu veruzhinji takatozoti zvairi nonsense zveshuwa, because taitaona doggedness yeanhu acho, persistence yacho yekuramba vachingokumanikidzai. Apo imai mabva kuzviramba from day 1 chairo, mukavaudza your position, mukati after you are done with your 2 terms you want to go and rest. Asi ivona nhasi tikutoona kuti havasi kumira, havasi kuda kunzwa kuti hamusi kuda. Mr. President, muri president vedu tese, hongu angori ma-differences atinawo, angori ma-political views akasiyana, and nharo idzodzo nekupikisana kwatinoita nekusungisana nekuurayana kunozoitwa kuya. That's how best we can define politics. Politics is generally a contest for ideologies, but I don't know about African politics, because toziva kuti yazoti siyane hayo. African politics inenge yane ka-aggressiveness, inenge ine tumhasuru tunozoshandiswa, but above all, ma-objectives acho, it all hinges on who gets to develop our Zimbabwe. Saka hondo dzese dziri pakuda kudevelopa Zimbabwe significantly or insignificantly, truthfully or zvine umbavha. Saka ndiri kuti tingasiyane hedu, but we just happen to live within the same boundaries yatiri kuda kuzodevelopa. Saka isusu vakawanda vacho, even tisina kukuvhoterai because of the different views, tiri kuti please say no to the 2030 nonsense. Please clinch on to your initial plans yekuti you want to go and rest because your philosophies hinge on constitutionalism. Mr. President, rega ndimbotaura from my own point of view. Rega ndikuudzeiwo my personal views why you should say no to the 2030 nonsense. Chekutanga
vachandofunga kuti chinhu chakakoshesesesa pazvinhu zvese, ngatingoti chekutanga chamunofanira kukoshesa pazvinhu zvese ilegacy yenyu president. Mr. President, you may not know zviri paground chaizvo, but kunze uko vanhu vane hasha. It's unfortunate kuti for now hapana zvavanokwanisa kuita, but hasha dzakaungana dzirimo muhana mevanhu vakawanda vacho, so nevadiki vese vaya vachiri kukura dzakawandisa, and chandoziva ndechekuti hazvizikanwe kuti hasha idzodzo dzichasvika papi chaipo. But eventually, or however it's going to go, it will affect nyaya yelegacy yenyu. Indofungawo hangu kuti chinhu chakanaka kurecognizwa, as in you have to be remembered by every Zimbabwean, not only be remembered by ZANU-PF members, but you have to be remembered by everyone. And inini iyoyo ndinoiti cross-generational recognition. Mr. President, like I said, kuti you may not know zviri paground chaizvo. I'm taking this from expose yakaitwa na Youth Minister Wamachakaire in connection with the state of hospitals. From expose iyo ya Wamachakaire, isusu yekunze zvakatipa picture yekuti Minister of Health all along vaikunyeperai kuti kuma hospitals zvinhu zviripo izvo zvinhu zviri mayasi. Gaya kuti zvakatozoonekwa na Minister wemayouth atofirwawo nehama yake. Pakaita nharo nekurwisana kwemashoko, but akangosvika pakuti President, imi muchimbosvika imega kuma hospital muone zviriko. Kwatiri zvakabva zvaexposa system yacho kuti inoripota sei kwamuri. Kana zvakazobuda kuti mainyeperwa neexpose yakadaro. My question then is, have you verified mamwe mareports emamwe maministries in the same way yamakaita yekuzongoenda kuzvipatarana unannounced? All I'm trying to tell you is kuti vanhu vacho vanogona kunge vachikupai mareports ekunyepa kwese. Vanogona kunge vari kukuudzai kuti zvinhu zviripo, vachikupai picture yekuti kunge zvinhu zviripo kwese. Izvo zvinhu zvacho zvatomayasi. Hazvishamisi kuti munogona kunge muchitoudzwa ipapo kunze vanhu vari kufara kunze uku, apa vanhu vakatozvimba hawo paground. Apa ndiri kuti pamwe mareports anosvika kwamuri, say from Minister we-State Security, or mareports anosvika from responsible officers anoona nezvemathreats paground, ndiri kuti pamwe vanenge vachikunyeperai. Hamuoni kuti paground panozosvikika here unannounced sezvamakangoita kuhospital? If you can find another way yekungosvika paground kuona kuti vanhu vari kufara here kana kuti havasi kufara, all I can tell you is, Mr. President, paground vanhu vane hasha, and havana matauriro acho, havana masvitsiro acho. Hasha idzodzo against legacy yenyu, hameno kuti zvinoenda nekupi. Mr. President, apa ndiri kuti chakakosha for now ilegacy yenyu. You have to be remembered by everyone, including even vaya vari kukurira mafamilies that are living in abject poverty. They have to remember you for something good, and room yekuzvigadzirisa ichiripo yakawanda stere. Please, Mr. President, chimbomirewo neside rine vakawanda vacho. Indofungawo hangu kuti you have achieved zvinhu zvakawanda, and you have nothing to lose. Mukambotangawo kutarisa divi rine vanhu vakawanda vacho, maona zvakawanda. You have lived your life, and chekuruza chaicho hapana. Mukangotarisa divi rine vanhu vakawanda vacho, munoziva here kuti vakawanda vacho hatidi zvakawanda, but the very basic only ndo zvatiri kungoshovera. Seapa we don't care about what was taken, that which could have helped us as a nation. We are now more concerned about the future of Zimbabwe, chete. And only you can save us from the incessant tendencies. Vazhinji taabone upenyu, but taakungodawo basic life, taakungodawo normal life, taakungodawo future ine macertainties yekuti unokwanisa kuplana. Saka patiri kuti mukatisira ZANU-PF futi, mune matiregerera zvikuru. You wouldn't want kuti nyika isare futi mumaoko evanhu vari coward, vanhu vanokudza ma-selfish interest avo, muchikwanisa kuzvigadzirisa nekuzvistopa. Chechitoda kutaura nezvenyaya yema-cowards. ZANU-PF musaitembe, especially muri semi, Mr. President, because vakambokurasai zvamunotoziva imimi, and it's a fact kuti anytime vanogona kuchinja ipapapa, vanogona kuita werwavhi zveshuwa, they can chameleonate anytime. Kuri kuenda mhepo ndoko vanoenda, zvamanje kune mari ndiko kwavanomhanyira. And let me prove this, Mr. President. Remember paya kuti munhu wese anga kupandukirai, because slogan yenguva iyoyo yanga yangove munhu wese kuna amai, munhu wese kuna amai. Maishoropodzwa muine chinzvimbo saVP, apo marali ese 9 iwayo anga akazara kuti pa. Ina remember pane madays aya vaMugabe pavakati ndomudonhedza mangwana chaiye.
Kondakatadza here kuti ndichape Mnangagwa as deputy wangu kana ndakatadza newadonhedza mangwana chikuru. Kana vachida kuamba musangano wavo nevavo vane vasapota ngavavange hatingaite musangano wokunyombana pano. I don't like it. Organized, but I can't couldn't organize one. And I don't like that. But no doubt, Kumira to see it angry. Kumira to see it wrong. Those who don't want to let it go. Pakai sino drastika sino kujicha final decision. Tulikwenda kwa election, tulikwenda kwa Congress kugondoa chaji saida kawaida. Asingadi awe here. Ndokuudzai kuti iyoyo ndiyo yanga yatopic mudzimba dzese, ndo nyaya yaidyiswa sadza mudzimba dzese, vanhu vachilachuka, kuputika nekuseka. Waiti kana ukangoinvaitwawo kuma after party kwese kwaiungana vanhu veZANU-PF kwanga kuri kungolachuka chete. Ndokuudzai kuti vazhinji vaitoseka nekusapota nerweseri kuti shuwa ngaadonhedzwe. Those are now the same persons pushing you to go beyond your term limit. Anyway, tisingade kupedza nguva, ndinoti Mr. President, vanava the same faces that you see, the same people that you face, the same character. Haichinje, hapana chinochinja. And vaitoda kuti mudonhedzwe zvemashuwa-shuwa. Vamwe vacho vamunofunga kuti ndevenyu vanomira, vamunofunga kuti ndevenyu vaimira vari pasafe mode pekuti even mukadonhedzwa vaingosara vachipraisa vaMugabe kuti zveshuwa makagona. What I know for sure is vaimira nemi ndimai Mnangagwa nevana nevamwewo vashoma shoma vatinotodoma nemazita kuti uyu. But rudende rwese rwaitova pasafe mode. Naizvozvo ndongofungawo kuti dai machingoita kunge makatodonhedzwa kudharawo, imowarasisawo zvavari kuda zva2030 zvorasikawo musango. Makati they must make money, makavagadzira environment yokugadzira mari, makavapa nguva yakakwana but vakatadza kushandisa nguva yavo, vakatadza kugadzira mari. Saka kana mateme apera, it kind of signifies kuti game raperawo, and anenge asina kuitawo mari ndikoko. In the context yegame, Mr. President, apa tirikuda kuti murambe muri mugame. Hongu mune makusatamba pa-front, munoramba muri mumacoach kana mu-administration yeteam, munoramba muri mugame but a retired coach kana kuti manager weteam Zimbabwe. Kana zvenyika tirikuda kuti kuitwe sezviya zvinoitwa ma-former presidents ekuAmerica, vanoramba vachiwana recognition, inonzi continuous recognition. ZvemuZimbabwe tirikuti zvakanaka ndezvekuti motanga kuvaka ukama nevakazvimba zvaizvozvo. Cross-generational evacuation. Ini ndozofungawo hangu zvakazonyanya kuita wild. Ndotofunga kuti dai mapwanya ZANU-PF yacho mowaradza kuti ndimi makange makabata ZANU-PF. Mongovati handiti maida kuti ndidonhedzwe paya, mowaradza kuti ndakudonha nechinhu changu. Mowaradza kuti munhu anoenda nechinhu chake. Mr. President, apa ndati kungofungawo kwangu hangu kuti vanhu ava vanogona kukanyaise kukanyiwa kwakaitwa vaMugabe nevekwake. That's if kana taakutaura neside ravaMugabe racho, because there are always two sides to every story. Zvelegasi yaMugabe kana tikabvunzana kuti iri papi, munotoshaya topindura kuti chii. Saka ndikuti in the same way panogona kuitawo zvakangoitwa pane nyaya yavaMugabe, because history has a tendency of repeating itself. Ipapa hazvirambirwe kuti unotoona ZANU-PF yese yatoswitcha, utoona yatotanga kushanda against mimi. It is a political culture that has been inculcated in especially vanhu veZANU-PF. Saka zvatongooma vari, and inini ndikuti culture iyoyo yakangomirira an opportunity to foray or to strike. Motozoona kuti inga mavhuriro hombe kupfuura yekwaMugabe. Ndongofungawo kuti mulife vamwe vanhu vanoda kutangirwa vasati vakutangira, vatangirei vasati vakutangirai.
ndongofungawo kuti chingoitai zvakazoitwa naMugabe in his last days kufa vakuti inini ndinovhotera opposition because pafair chaipo opposition ndoine manumbers, ndoine majorities anoaffectwa nemapolicies negovernance. Mumamajorities ndo muchabuda matrue leaders. Saka ndikutongofungawo kuti dai matovatangira vasati vakupandukirai, vatangirei nekusapota opposition kutsividza kukurasai kwavakamboita kuti kunyepa here kuti vakambokurasai. Hard facts ndeyekuti whether we like it or not, it's just a matter of time before paitika power shifts mu Southern African region, if not the whole of Africa. But as for SADC states, zviri pachena kuti achatongwa nema-opposition parties very soon. Saka kana zvazvekuvaka nyika chaizvo zvichaitwa ne-opposition zvichauya. Kana zvazve-development chaiyo zvichaitwa nema-opposition achauya. Naizvozvo tiri kungoti please be part of the ethical cause. Again tati it's most probable kuti vanhu vacho vema-opposition vachauya ndo vane hasha nema-revolutionary party, and because of hasha idzodzo dzavainadzo vachaita rewrite the history in a way isingadiwi, and zviri zvelegacy tinotombokanganwa. That is if the governance tendencies are allowed to continue. If power is left in the hands of ivava again, legacy yema-leaders ichaaffectwa in the same way sezvikuitika zvekuti vanhu havadi kunzwa zvaformer president Mugabe. Gaya kuti zvava Mugabe zvikuitika pachine vanhu vakatofamba navo vaMugabe vacho. Gaya kuti generation yevanhu vakafamba navo iva vaMugabe vachiripo izvozvo, but they don't want to talk about Mugabe in the way yaanofanira kunge achitaurwa. Tikutaura zvekuzadza nyika yese nezvinhu zvavaMugabe, kuzadza maspaces ese mabooks nezvinhu zvavaMugabe. Mu-entertainment world munofanira kunge makazara mamovie aMugabe, but zvese zii legacy yatoenda. It's a long story nyayo. Dzangove pfungwa dzangu hangu kuti hazvina kuipa kusapota opposition nevakawanda vacho seizvozvo zvakaitwa naMugabe, or kusapota opposition because of its ideologies and roadmap. And kazhinji tinoziva kuti ma-ideologies e-opposition hinge is on significantly developing Zimbabwe expeditiously. Chakanaka kusapota opposition pachine power kudai, and chakaipa kuzosapota opposition wabviswa nyembe dzese zvakaitwa naMugabe, because the world will simply interpret it as bitterness. Zvine power kuzviita uchiripo kuti akomana tadyiwa ngatibaye, o kuti akomana tatadza ngatibaye, ngatipe vanokuzvikona. Chii chaitika dai Mugabe akasapota opposition achiri Mugabe watinoziva uya. That's just an example. And this is another example wekungoti suppose you the president of Zimbabwe, Mr. President, imi monzi maakusapota se-opposition yedu before any mishaps. Kungonzi maakusapota opposition yedu kayai. Kufunga kwenyu nyaya iyoyo inonyararika here muZimbabwe? Inonyararika here mudzimba umu? Inonyararika here mu-international community? Kuti vese vaya vaigunun'una nezviri kuitwa vakanzwa kuti mashifta zvinofamba sei chaizvo. What I know is you will have turned their mourning into dancing. Mune madzora the lost hope in many lives. Mune restore the lost confidence. Mune restore zvinhu zvakawanda stereki. And tiri ipapo hapana munhu anoita power rekubvunza mabygones pakadaro. Munhu wese anotongobvumirana nemunhu wese kuti let bygones be bygones. I think tiri sesu would go an extra mile to negotiate nevanhu kuti muwane ma-guarantees on lifetime immunity, not just for you but imimi nema-family members enyu ese, even nelist revanhu vamunoda kuti vaiswe pa-immunity iyoyo. Tinotoita kuti paite ma-guarantees on protection yenyu mese, protection yema-assets enyu ese, protection yelist revanhu vamunoda nema-companies enyu acho ese. We are also aware of the bilateral agreements akatoitwa kudhara, and tinotoziva kuti vazhinji vanenge vachiprotecta ma-interests avo. Saka zvinhu zvekuti zvinogarwa pasi votaurirana nemapartners ese aripo, isusu will just go an extra mile. That's what I think. Legacy yaya it will be guaranteed because inenge yakutaurwa ne-opposition iri sincere in developing Zimbabwe. History yenyika ichitaurwa as per your narrative. History will be conveyed and inenge ichigamuchirika because inenge ichibva ku-opposition. Hazvishamisika kana muri vapenyu munenge muchitoshedzwa kuma-events ese as an icon. Besides kuti isusu ngatingoti any opposition yasupportwa iyoyo, it will be their duty to indulge others.
they will undoubtedly convey the narrative as articulated. Ma school of thoughts esa anenge akugamuchirika achitaurwa neopposition. My ideologies esa maida, they will automatically be transferred to other generations to come without an element of force. Hatidi kunyeperana kuti izvi zvikaitwa neZANU-PF futi zvinowana resistance, and resistance iyoyo hatizoziva kuti inogumira papi. Again, hatidi kunyeperana kuti vekuZANU-PF koko kuti they will put you in the defined legacy trajectory. Panenge pasina guarantee. Panenge pasina guarantee kuti they will treat you in the same way yatataura inozoitwa nema opposition kana mai supporter. In fact, ndotofungawo kuti veZANU-PF they will be the first to question nyaya yelegacy yenyu, since tati vanhu vanochinja. Vekunze hatina zvatinoziya and hatina zvatinoda zvakanyanya kusara a normal life. Kutsoma kwese kuya kuneka kubvuta zvamune masenzera zvese kunoitwa nevemukati, kunoitwa nevanhu vavakafamba navo, and ivavo vemukati ndo vanozotuma vekunze. Ndiri kuti muchingobva pachigaro pachaita vacharwadziwa nezvamaka-accumulata, pachaita vada kukuitirai manenji from within vaishanda navo ivavo. Mr. President, maZANU-PF members havatembeke because ndo hunhu hwavo, ndiko kufunga kwangu hangu inini. Ayo, ndisati ndakanganwa rega ndimborudunuka nezvakatomboitika kuZANU-PF mutime iya yataiti zvavaMugabe hatichada. We were all desperate kuti vaMugabe tovabvisa sei pachigaro. And time iyoyo takatombofunga kuti maZimbabwe tanyasobatanidzwa ne-one common goal yatainta nayo. Time iyoyo ndiyo yandiri kuti paitomirirwa kuonekwa kunzi mhepo iri kuenda kupi, kwete kuti maimune support. And ndototi ndipo pamaifanya kunyazoona kuti vekwenyu chaiwo ndevapi. Rega ndirirudunuke, ndoziva hangu kuti hachifanira kutaurwa pati apa ndaakutongorudunuka ndozvandiriwo. Padhiri renyika muna 2017 paya vanhu vakamira nemi, ma-war vets, masoja ayaya nepovo. Mr. President, ndiri panapa kukuudzai kuti vekuZANU-PF vazhinji vanga vakawanda, o tingati vaimirira kuona kuti kunoenda mhepo ndekupi. Panga pasina resoluteness, vazhinji vaisada kuonekwa kuti vari kusapota here kana kuti havasi kusapota zviri kuitika. I'm referring to the shenanigan ra 2017 area. Ndiri kuti neintelligence dzenyu ndipo pamaifanira kuona kuti vanomira nemi ndevapi. Vazhinji vekuZANU-PF vemasuta ava vaakuti 2030 vazhinji ndokuudzai kuti vaitambira kuri, vaitamba vasingade kunyazobuda pachena kuti vari papi chaipo. Vaitamba game racho vari pasafe mode because mupfungwa dzavo I think vaitoti pachatoitika something zvobva zvazodhakwa. Apa unenge uchiti une vanhu vari kumashure kwako kana kuti vari kukusapota. Mr. President, question yangu ndeyekuti munovadii vanhu vakadaro, and question hombe ndeyekuti sure mungade kusiya nyika mumaoko evanhu vari coward kudaro. Mirai ndiende in detail, mungazoti munhu ari kutaura pamwe zvaakangogugula. Da kuti munyatsoziva kuti ndiri kuziva zvandiri kutaura. Tese taenda kuziva kuti vaMugabe tese tanga taakusada, but ivo vaMugabe vanga vasikade zvokusadiwa. If you remember very well, the night address yavo iya patakazopinda mumagumbeze nebhutsu, in those times of desperation, vaMugabe pavanga vatora stanzi iya yekuti asante sana, pavaiti ngatigadzirisanei, ngativake nyika yedu tiende mberi. Ipapo ndiri kuti ndopanga paakutodiwa a strong push because tainge taakusada zvemunhu. Paidiwa mamwe matactics from vanhu vakawanda tichibatsirana tese. Paidiwa parliament impeachment, paidiwa something from ZANU-PF like kuti vaMugabe tamudzinga kupati because of ABCD, and zvichisapotwa neveruzhinji vanga vari pasi mumastructures. Tisingade kupedza nguva, time iyoyo tokuti ndopaidiwa zvakawanda kuti dhiri rinyatsobudirira, and zvizhinji taitarisira kuti zvichaitwa nemamembers eZANU-PF, tichiti mamembers eZANU-PF ndio vachange vari pamberi, but gaya kuti ndopavaitotamba chikawadi vanhu vekuZANU-PF, ndopavaitoburitsa hunhu hwavo chaivo. Ndatida kuti rudunuka zvinhu singabvumidzwe kutaura ndo zvandiri kutaura. Inini I personally witnessed zvakawanda time iyoyo. Rega ndikotaura one, inini I witnessed chikawadi chimwe munyaya yemamembers eSpecial Central Committee yakaitwa time iyoyo, yakaitwa on the day Mugabe was said to have officially resigned. If you remember, paya pakazoya tsamba yeku-SCC ichiti azoresigna, yanga ina navaMudhenda. Kuti muzive kuti ndikuziva zvandiri kutaura. Kana zvichiita Mr. President, ndiri kuti please tsvagai register reday iroro, because ndo pane reference yenyaya iyo one chete yandiri kungobata.
paregister ndo pachasimbisa nyaya yandiri kutaura. Inini handisi weZANU-PF, but tanga tangobatana neveko tichingoda kuti vaMugabe vaende. That's how desperate we were kuti Mugabe aende. Saka I was just there to follow every process yaiitwa kuti vaMugabe vabaye. But surprisingly, inini nevamwe vasiri veZANU-PF tanga takutoita kunge tisma members veZANU-PF because macowards aya anga akuzvitinya manje. Pamusangano iwowo weSCC watiri kutaura nezvavo waida vanhu 300 and quorum yaidiwa yaive iri more than half chete. More than half members vaikwanisa kubata basa rese ratiri kutaura nezvaro. Mr. President, ndangoti nyaya yangu iri pakuprova kuti avanhu ava macowards zvesure, especially when you need them the most. Ndiri kuti ipapo we needed members central committee the most, but ndega ndakaratidzwa how coward those people can be. Hakusi kuti musangano hauna kushedzerwa paine nguva. Musangano iwo wakashedzerwa previous night paine nguva, cause kwanga kusingararike after asante sana message yayo. Musangano munongoziva zvinoitwa musangano wekwenyu ikoko, zvikanzi munhu wese please be there by 9 am or earlier. Ndaingovapo pakufollow process, ngoda kuti munhu ngaaende chete. Wanikuenda to situation yekuvhura hombe ndini. Ndakavhura hombe, ndaona kuti macowards haana kuita show up, and kuvhura hombe kwacho kwainguri kwekungokavha vende riya ranga risina kuzadziswa nevekwenyu vacho yavo. Mr. President, vanhu venyu ivava vari kuti 2030 havana kuda kuuya because vanga vanzwisisa kuti yaive treason. Even tichiripo ipapo paHQ paitotaurwa kunzi pari kuuya team rekuranga vese vaiparticipate in treasonous acts against vaMugabe. Saka macowards paakangonzwa kunzi kuda kutouya kana masoja kana kuti ameno kuti vaifunga kuti kuchauya unity ipi chaiyo vanga vatone nzeve paground kunyebera kufona kuti haufa yatanga iri meeting, but vaiwisha kuti paitike zviri bad kuti meeting iyo isaendera mberi. That's what I think. Anyway, pakafonewa kandiroro. Iniwo ndakatopinda busy kutanga kufonerawo rimwe list randaenda piwa kunzi fonerawo ngobvunzawo kuti vari kuuyawo nguvai. Vazhinji vanga vakadzima mafoni, vanga vakabadza vacho taingobvunzawo kuti mukusvika nguvai. Takaita zvekumanikidzira kuti vanhu vauye ivavo nevamwe vekunziwo kuti vangouya vazadzikise musangano. Takazongokiya kuti tikwane kutanga meeting. Iniwo ndo pandakatoitawo SCC member, ndikanyora mazita 2 akasiyana paregister. Ndikatopiwa matags aya, ndikatotora ari 2, and handauda kuadzorera for this reason. But SCC member inowe ndo yakazoita kuti muitwe VP akazoita president. And ini ndiri kutaurawo kungokumbira kuti musateerere zva2030 because of vanhu ava vanga vasipo pavaifanira kunge vari. Rikandingoti meeting yakatanga pasina chaiwo maprioritized chairpersons. I mean kuleadership kwanga kusinawo maleaders. I understand kuti vana Mupoko vanga vamhanyawo vaenda neimwe direction, but vamwe majunior leaders aya other than maVPs vaifanira kunge varipo. Saka ndikungoti hangu meeting yakatanga pasina chaiwo maprioritized chairpersons. Vezvinzvimbo vakawanda vaisa vako cause kwaipisa for macowards. The most senior person anga aripo pakutotanga meeting akachair meeting iyoyo akanga ari vaObed Mpofu. Ndiri kuti green book renyu riya rine vanorecommendwa kuchair mameetings iwayo, but because of chicoward havana kuuya, and aifanira kuita mamembers ekunazochair musangano iyoyo anga asiko until vaona kuti kwaakusvikika, until vaona kuti hakuna masoja akauya, hakuna unity yakauya kuzorova vanhu. Mr. President, ndiri kuti mukatsvaga register reSCC iroro redhei iroro, kana risina kutambwa naro haro, but mukariwana ongororai clocking iripo, munowana mazita eduwo ipapo. Even tisina hedu kuzowana kuti maakwa tokungoti thanks so, but ndiri kuti munoona vaive willing to die for a good cause. Munowana vanokudai zvemwoyo, munowana vanokutembai from ipapo. Rikanonazoti gechike nemo. I'm saying the first 112 persons on that register ndo vanhu vatingati vanomira nemi and vano appreciate basa renyu. Saka ivavo tikavanzwa vachiti 2030, yes we may consider kuti zviri kubva kune vanhu vari sincere. Those 112 persons ndo vakamira nemi, Mr. President, ndo vanotembeka, ndo vandingatoti inini ZANU-PF vaisada kuti mudonhedzwe. As for the rest mukangonzwa vachiti vachingohukura, moziva kuti macowards aya emhando yepamusoro akuhukura manje. ZANU-PF yamungatosavha ndeye vanhu ivavo 112 vandiri kutaura, ngatingoti 111 because inini ndini wechi 112 wacho. Mr. President, mukanyatsoongorora vanhu vese vari kuti go on ndiwo macowards aida kuti mudonhedzwe iwayo. Mukanyatsoongorora vese ivavo vari kukupushai kuti extend your term limit, they are pushing you kuti pasaite legacy yenyu. They don't care about you.
they care about downfall yenyu kana kuti ma-interest avo. You are a constitutionalist but vada kukupushai for ma-personal gains avo havo. And tese kutoziva kwazvinoenda izvi, you'll be classified as one of the worst president in the world. Mafungiro angu ndeyekuti it's either vada kuzokurasirirai mafailures egovernance ese sezvakangoitwa pana Mugabe kunzi ndivo problem, ndivo honzero, ndivo reason, ndivo akaita Zimbabwe ive pairi. Imagine blame yese yoiswa kumunhu wani. Chingotarisai kuti vagara vari kukupai ma-false reports on the state of hospitals. Hapana kana mumwe ari kuzomboyawo nerusere kuti zvashuwa kumahospital hazvina kumira mushe, kana kuti ngatimbomirai, kana kuti ngatimboongororai kuchema kuri kuita vanhu chete. Tongonzwa kuti vari kuchema nechi, tonotarisa kuti vari kuchema nechi. Tiri kuti apa maybe futi havasi kukupai how majorities are coping up with the NDS 1, NDS 2. No one is telling you kuti iri kushandira one side, not pro majorities. Ma-plans nema-visions akazotadza kurealizika, vada kuzokunongedzerai as the root problem kuti zvakabva kwamuri, and definitely your legacy will be extinguished. In conclusion, ndiri kuti waungo zvingataurika nenzira dzakasiyana-siyana, zvimwe zviri kubva muhasha, but vazhinji vasiri vekuzanu-PF, vazhinji vatati they represent 3/4 of Zimbabweans, they are now more concerned about the future of this country. And vari kungoedzawo kuti tiitirewo Operation Restore Legacy Part 2, but ichiitwa nemi because vari kuti you are surrounded by ma-cowards and ma-criminals chaivo ari kupusha ma-selfish interest, and zvese again zviri pakuzokanganisa legacy yenyu. Saka chikumbiro kwamuri chavari kuita, nyika iri on the verge of being left in the hands of insincere, corrupt and dangerous cowards, but only you can redirect the course or redirect the southward trajectory yatiri kuenda nayo. Mr. President, my submissions angori pakuti vazhinji vari kukuti please say no to the 2030 term extension and consider redeeming majorities who have endured hard times in this nation. Please reconsider the cross-generational transition yatataura nezvayo. Then start working on modalities on how you can work with majorities who can then in turn preserve your legacy. And together we can put Zimbabwe on the right trajectory. We can put Zimbabwe in the hands of Vasirima cowards. We can together put Zimbabwe in the hands of Evan who are sincere in significantly developing Zimbabwe and ethically preserving the regurgitated history, preserving the culture of Zimbabwe, above all vachitarira legacy yenyu kunyanya. Tikukumbira Operation Restore Legacy Part 2 ichiitwa nemi vaMnangagwa. I thank you.